chakatanga panaadamu hakusi kushama nyango chiri icho chinhu chakatanga kuona izvi chakatanga panaadamu iprovision yehembe yematehwe according to the revelation of Peter, 1 Peter 1:19. Peter kuti wayana iri rakadeura ropa before the foundations of the world the lamb was slain. Saka munhu paakatadzira Mwari akatora shizha akapfeka. Mwari vauya kumunhu vokubva vamubvisa mashizha akapfeka vakamupfekedza matehwe. Which means matehwe aya agara ariko as provision for men ari naked. But munhu paakatadza kuteerera Jehovha wakadiscover kuti ndiri naked ndokubva atanga kuzvigadzirira zvokupfeka. Vhangeri rekuti munhu apfeke mashizha muchechi rako, handiri kuti mashizha, ndiri kutaura wrong covering inoda kubvisa the covering of the lamb. Kana gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika riri rakatorwa matehwe naMwari akapfekedza Adhamu atadza, uye ropa regwayana rikava chikonzero munhu aregererwe naMwari, zvoreva kuti God had already put a plan to help man, but munhu mugadheni wakava neimwe plan to help himself. Mashizha akapfekwa mugadheni haasi epanze pegadheni, ndeye mugadheni. Kureva kuti mukati mechechi munogona kuita shoko reimomo, but risiri iro rinodiwa imomo. Muridzi wegadheni haadi kuti munhu apfeke mashizha, but munhu ari mugadheni akapfeka mashizha, ende mashizha haasi kunze kwegadheni, ndeye mugadheni. Which simply means munhu anogona kuita zvirimo, but zvisiri izvo zvaari kunzi naMwari aite. Munhu anogona kuita zviri mubhaibheri, but zvisiri izvo zvaari kunzi naMwari aite. Otova wrong iye apfeka mashizha emugadheni. Nokuti mashizha aya haasi epanze, ndeimomo. But God is not happy for a man to put on leaves. Zvoreva kuti kana wrong doctrine yakuuya, aiuye ichitaura nyaya dzekubhahwa, rinovhurwa. Munhu opfekedzwa mashizha emugadheni imomo. Vana vana kupfeka zvepanze vakapfeka zvaimomo, zvisiri kudiwa imomo. Kureva kuti kana nyangwe zvirimo, but kuva nechizaruko chekuti ndozvinodiwa here kuti ndiite. Nokuti kana Mwari vasina kufadzwa nekupfekwa kwekupfeka mashizha kwakaita munhu, vakatora matehwe vakamupfekedza, which means kupfekwa kwemashizha isign yehuman thinking kana human effort yekuti kana pano zvakanyika hatitore zvepanze, tinongotora zvemubhaibheri. But nyange zviri zvemubhaibheri, mafungiro edu kwete ake. Denja yebhuku rinonzi Bhaibheri manje unogona kurinzwa sezvaunoda iwewe. Kana une nyaya dzaunoda unorinzwa richirerekera iko. Such only even politicians, they use Bibles. Even ari wrong, asi right standing with God, he can use a Bible. Anyone can use it. Danger ndeyekuti manzwiro auri kuriita zvingangodaro ari manzwiro aunoda kunzwa iwewe, saka rinodaro. Last time ndakapa example yekuti parinoti murume kana ada basa raJehovha wada chinhu chakanaka, asi ngaavewo mukadzi mumwe, nekuti mumwe apa panongoreva one, but kamuchida vakawanda vanonzwa ichitoti mumwe. Ndisipe mumwe chete manzwiro aiita nechirema. So iri kutambika mugadheni yekuti munhu atadzira Mwari, is no longer right standing with God, but is still in the garden. So haasisina ukama naMwari, but mugadheni raMwari achirimo. Saka anogona kushanda nezviri mugadheni raMwari zvisingadiwe naMwari. Zvinoita kuti ave nepoor revelation, inyaya yekuti is no longer in the relationship with God. Saka kana ukama hwacho husipo iwe uri mugadheni, unoshanda nemafungiro ako. Pane mafungiro ako acho unenge uchiatrusta uchiabheka, nokuti uri kuita zvirimo. Dai vanhu ava vakanotora mashizha kunze kwegadheni, dzaita havaita zvisirizvo, very easy. But it takes a revelation kuti uzoti inda Mwari asina kufarira kupfekwa kwemashizha iwo ari mashizha emugadheni. Uchizvitarisa munhu paakaiswa mugadheni naMwari, he was supposed to take care of the garden.
Diye waifani wakutarisa garden nukita take care. But baagata zamari the garden now was taking care of the man. Which means ipa hapo ndoba waifani ungo ziwa. Kuti asi mashizha anoni chengeteza. But ini ndiri supposed kuchengeta mashizha harimunu. Basarake to take care or to safeguard the garden. Dora haifani wakua a guideline kutare kilo mpeka mashisha. Nukuti kuchengeteza, neku gada garden, kuziri isa kutu wangare kere kukisa mashisha. Kana michero, nukuti, you are safeguarding. But here at that ramari, the garden was now guarding the man. Which makes it wrong. But pangweta denja, nebe kuti muti wacho uli mgarden, pene jaita jati ajitra mgarden. But mwariba chiburuka wano kuna munari mgarden, kuti uripu. Which means this man was now missing, yet he was still present. Aisha yikuwa iari according to God. Mwari wari kuchaka munu, kwete nukuti abuda mkaten, bati nukuti kanafuda mkutere la mwari, aasi siri mkaten, you know what, the mind of God. But ari mkaten, you know what, a physical thing. Saka usinu ita kutuwe uri mchurch, but usiri mkingdom. Mungambo wa mungari. But kuchechi uri mende chikaru wakato piyo. Yes. Yes. Jekuti uri mkulupu lewani wa lukutu wako. Na iti kare taifana wano. Nifamu kita makruzeti kunzo. Time is comes. Kuto kwa yutakumzeti mchechi. Kuti wano watende uke wali mkati. Na kuti mfungwa edu. Na kuti wali sari mkatari. Na iti hati mneta kruzeti kumfakos. Yeti imo mchechi mendu matu. Mune mune mwe mfakos. Irimo. Isati ya mkindu ya mwati. Munhu watora mashizha ndokubva apeka emugarden. Mwari havasi happy nemunhu apeka mashizha emugarden raakaiswa naMwari. Which means environment yaari was ordained by God to be there. But nyangwa ashatisa zvemo handizvo zvinobudiwa by revelation. Mashizha akapeka, yes. Akatombomukava, yes. But hazvina kufadza Mwari iye azvikavha nemashizha. Why? Nokuti mwari vane pfungwa yavainayo yaasina kuziva yanzina Peter the lamb was slain before the foundations of the world kwaana rakadenga ropa kumavambo enyika saka mwari pavakauya kuna Adam vakambisa mashizha vakampekedza matewe zvora kuti covering yake was already there chakatanga kusikushama chakatanga ihembe dzake ndokubhararama akashama nokuti haana revelation kuti kune matewe ariko. Pane zvinoitika muupenyu hwako nhasi. Zvauri kunamata kuti dai Mwari vatibatsira vanonzira answer pachinhu ichi. Sometimes the answer is already there, but you don't have the revelation to get it. Dai Adam aiziva kuti Mwari vane matewe vakauraya mhuka. Aita achipedza kudya aona kuti akashama, aibva atanga kutsvaga Mwari womhanya kuti ndara hembe dzii. But nokuti haazvizive kuti ane hembe, akatora mashizha akapfeka akawanda Mwari. Ari kuwanda mudhara ane hembe. Iya ne problem kushaya hembe. Saka dambudziko rake in lack of knowledge. The kind of knowledge I'm talking about is the revelation. Yes. Ari kutiza Mwari zvekuti Mwari vari kumutsvaka. Ende Mwari pavari kumutsvaka vane matewe kumupfekedza. But iye afano pfeka mashizha ake. Otanga kuwanda Mwari akapfeka mashizha. Pane problem ndekungoti mugarden achirimo. But ari kuita zvisirizvo. Zvinodiwa naMwari handi zvekuti apfeke mashizha ndezvekupfekedza matewe. Sei Mwari vakafarira matewe pane mashizha. Inhau yekuti hapagone kuwanikwa newe kana pasina mhuka yafa. Kufa kwemhuka kune chekuita nesentensi yanga yapiwa Adamu kuti zvinokwazvo ukadya uchafa. Saka Adamu paakadya chakamupa kuregera kufa pane changa chatofa chichida kukavha iye. Saka matewe anokavha nakedness but ropa rinokavha sin yakomitwa mukadhe. So Adam problem yake ndeyekuti is not worried about sin. He is worried about natural covering. Saka chano tikana kuchechi zvinogona kuita kuti hauna basa nezvaunotadzira Mwari chauri kuda ioiri yacho recovering pa business rako. Chauri kuda ma wristband yacho kuti uve recovering pa basa rako. Mashizha achiriko ende ari kutengeswa. Haungopfeka ka. Outside covering unogona kuiwana. But pane nyaya ndepekuti sin must be covered by the blood of Jesus. Prophet havana ropa, vane oiri.
ane ropa rinosuka zvivi ndi Jesu period. Munhu wamwari akazonzwa kuti true, but haana ropa rekubvisa zvivi zvevanhu, which is also true. So which means life of sin yaunorarama uri muchurch, uchipiwa oil business richifamba, and pane danger nepekuti you are covering with leaves. Nokuti kana iri covering yemateu akawanikwe dero pasina kudeuka ropa, ende ropa pacharo rinongorepresenta remission of sins, which means this lamp irikutaurwa naPeter is Jesus. Kureva kuti vanhu vakashayiswa Jesu muchurch havazoshayiswa zvimwe zvokuti vanenge vachingohwadha varimo. Vhangeri remashizha rekuti munhu afanira kuwana chiritemporo chokupfeka zvako. Saka Mwari anenge achiti ko vanhu avari kupi imi mune oiri dzenyu? Why mune mashizha enyu, mune covering pama business, pama marriage, pama basa enyu, but you are not covered by the blood of the lamb. So as long we are not covered by the blood of lamb, you are still missing. Rukutotsvakwa. Mwari vaburukira mugadheni vanoti Adam uripi? Iye arimo. Ko Adam anoshayikwa sei? Nokuti kana atopfeka mashizha, atora the natural covering, asina kukavhwa nematewe negwayana, as long pasina ropa hapana relationship. But ndikamupfekedza matewe isaini yekuti pakadeuka ropa. As long there is blood, blood makes a family. Saka people are not worried these days about the issue of blood. They are worried about covering. I'm the son of this so and so great man of God, covering yamboko wangu iri pamusoro pangu. Ya baba wako covering yako mashizha iri natural. Inoshanda but iri temporal. Chiri permanent is the blood of Jesus. Saka uchiona kuti kana covering yemashizha iri temporal, yakafanana neoil kana wristbands, inofedha kana kudambuka, unotoda imwe. But the blood of Jesus remains the same yesterday, today. I'm trying to exalt the name of the Lord more than the leaves. And this is what I'm about to do. I'm going to go to the house. God was not worried in a human covering. Either himself to cover human. A man can be gifted, I know anointing, he can cover you, but his covering is going to cover sin. That's the danger of human anointing. Anointing is not the blood of Jesus, it's the grace of God upon a man of God. You can have grace in business, you can have grace in marriage, whatsoever, but sin, you need the blood. And in the approach, when the fear of now, you all know that is right. And if you look down, I'm fear away, walk down and walk away. Judge it on the parish, I'm going to feel up there. There is a fun of fear away, I see. I'm not fear away, you can do some person. And that's my own channel, you see. You said, then you don't know what's up, but I just said, you. I'll die for you. I'm not saying, But what faker? People sometimes these days they are not worried in a relationship as long as it's fire. As long as no more no matter declares which I'm okay, there's still danger. They are temporal. But it is permanent in the relationship is the lamp that was slain before the foundations of the world. Is the covering of Jesus over your life. Saka Jesu paanouya pauri anokava both the natural and the spiritual. But Mateo anokava one side, the natural. Spiritually, you are not there. Saka Mwari anotsvaka muchechi. Tisheti vanawo zvese zvinotengeswa muchechi vanazvo chavasina ndiMwari wacho. So God is worried to do and watching garden
but atikuonana. But just imagine. Munhu anogonere kuwanda mwari nokuti kana Jona ari kudumbu rehove achindakanamata mwari wakandinzwa mwari anoona David achitoti kana ndikaenda ku yeu kana ndikaenda kupi muri mwari anotoona pese indava anoona pese achitsvaga munhu kurekuti aya asi mashoko ari natural hapasi kutsvagwa munhu in the natural terms pari kutsvagwa a missing believer in spiritual terms. Ari kutsvagwa ari mugadheni haana kubuda ende mwari vari kutomuona but vari kubvunza kuti uripi vachikuona kureva kuti you can be present but uri outside his presence ungangodaro uripo usipo hausati wamboti wamhorisa munhu unozomudzokorora futi ndati mangwanani ari padhuze achinzwa isaini yekuti aripo ahapo pautaureke chitundo banzo kuchita kutaura nemunhu zvekuti unomudzokorora ndiri kuti mangwanani wani kuti anga mushanya aripo but hapa. So the same in the spiritual terms, you can be present in the church putting on leaves for nakedness yako but you have not covered your sin through the blood. So human covering is dangerous kana munhu asiri covered by the blood of the Lamb. Mashizha apeko aya ndee mugadheni varume ririko vhangeri riri mubhaibheri riri kukavha vanhu zvisizvo sachinoita kuti vafungidzire kuti riri korekt nere mubhaibheri nokuti kana matehwo ari emugadheni you are comfortable kuti ndo zvakaitwa namwari wedu saka ndofunga aingoromba kuti ndipfeke unofira kuva comfortable kana uchiita zvinhu zvirimo. Satani paakaya kuzoedza Jesu Matthew chapter 4 unoti iye zvakanyorwa zvichinzi haaregere tsoka yako ichirovera padombo svetuka muedzo uri kukota scripture. Satani agraduata kusvika palevhu yekuti haakudonhedze nezvepanze unodonhedzwa nezvemukati zvirimo. Pamatemptations ari 3 one temptation the devil was quoting Psalms 91 verse 11. Psalms 91 verse 11 rinoti haaregere tsoka yako ichirovera padombo. Saka Satani paakaya kuna Jesu akabva ati svetuka ipapo nokuti zvakanyorwa zvichinzi. Jesu ndokubva aramba kusvetuka izvo zvakanyorwa. Unoti mashizha. Ini ndopatakatozovhunduka kuti komuedza rudzii wokuti zvirimo. Unoti kune zvimwe zvinhu zvirimo zvokuti ukaita watoomera. Zomwachiposta isu toita zvirimo hatitendere hatimwedzere kana kutapudza zvirimo hakuna anoita zvirimo. Example yezvimwe zvirimo zvausiri kuita pariverenga rinoti Lot akavata nevanasikana vake iwe nevako hamusati zvirimo but uri kutsikatsika idono wani zvirimo. David akauraya Uriya akamutorera mukadzi iwe uri ngotora uri mati wauurai zvirimo ushaura yai kureva kuti newo waakutoziva kuinterpureta kuti zvimwe zvirimo but haisi nyaya pane chandinongofanirwa kudzidza kwete kuzviita but kudzidza kureva kuti ukazviita zvirimo wapfeka mashizha ende chinokupa comfort wapfeka mashizha ndekuti ndee mugadheni apa hatitenderere apa pari kutibuya isu hatitenderere apa uchitodaro sori kunongedzera mashizha emugadheni hauna revelation yemugadheni. Saka uchiona pakanopiwa offering Cain and Abel mumwe auya nezvirimwa mumwe auya negwayana nemhuka mwari vakatarisa chibayiro chaabel nemufaro vakachigamuchira chaCain vakaramba ipapapa Cain chaatadza hakusi kusapa kupa zvisiri mupfungwa yamwari. Giving is powerful, yes, but in my stages, kunemwe level of giving is dangerous to you. Cain, mhosva yake akapa, kwete kunyima, akapa mwari vakasafara. Cain, mhosva yake yekutanga, akapa giving, akapa mwari vakasafara.
akasafara kwete kuti akanyima chekuti kunyima kunyima kwakaipa zvishoma kuti pane kupa muda kudzidziswa vanhu nekuti kumwe kwacho kuri mulevhu yekunyima nekuti hakufadze mwari iko kuri undergiving wai nekuti kana auya nezvirimwa apresenta zvirimwa zvake mwari havasi kufara ko mwari vafarira sei mhuka yabayiwa naabel mwari vari kungoti akatanga negiving ndini saka kana wakuda kupa inini kopa chandinoda nokuti ini ndada munhu before the foundations of the world gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika saka uyu kana auya negwai riri kudeura ropa ari kungoti I know the mind of God kunamata kuita zviri mupfungwa yamwari kupuliza zvaanoda iye kwete zvatinoda kuti ade mwari vakati ndipe mvura ndipe mvura ukavapa casket ichokwadi waimprova inonaka but uri wrong nokuti hauziva kuti vari kuda kuidii pamwe wada kugeza maoko mwari vakati ndipe mvura wotovapa icasket waimprova but youare still wrong nokuti vati mvura chavari kuidira zviri mumaindi mavo kwete mako so vhangeri remashizha rakadzoka vanhu vari kutsvagwa vari mukati adhamu uripi hazvireva kuti adhamu youare missing naturally youare now missing spiritually but youare still in the garden hakuna chinorwadza kuti nechigaro muchechi unacho kuti mwari wacho haana kukugara ende uri palist yevanhu vari kutsvagwa mwari akutodai vanhu vatendeuka iwe utori mudhikoni vanhu vari kuchema kuti tsana unotendeuka riina vapauri elida nokuti there are times yekuti according to church tinogona kukupa position nekuda kwepotential neability yaunawo in the natural ane rori vanemusangano saka vadingomita elida mashizha akanoita kuti upiwe zvigaro sometimes am I preaching the truth mazva ati akurarama sometimes position yaanogona kupiwa inyaya not in the spirit naturally saka uchione iwe uri right pamweya but havakupe hakuna rori hausi doctor so the man was still missing yet he was still in the garden adhamu uripi sa mbvunzo wamwari ndowangoti surprise kuti inda mwari vachibvunza munhu kuti who told you that youare naked but munhu akashama kawedza kuudzwa kana kuti haana but mwari vari kutoziva kuti imwe levho yekomparita kwaakuita yatangira painformation yekuti kune munhu amuudza sochiona kuti kana downfall yemunhu mugarden yakauya neinformation through the snake recovery yemunhu kuti adzokere kuna mwari yakauya through information anova jesu jesus is the word saka chechi ikashaya wedi yashaya jesu yashaya nzira yekudzoka kuna baba tinodzoka kuna baba kubudikidza nakristu jesu anova shoko saka mugadheni vanhu pavakatadzira mwari vanga vaparidzirwa mashoko asiriwo saka shoko chairo anova jesu ndiye akauya nawo so that man can be saved saka murume zvafanana neprodigal son paakaenda nyika iri kure akadya mari akaita zvaakaita zvikapera basa ka hembe dzikabvaruka bhutsi dzikaparana paakadzoka kuna baba baba vakasvikamupa bhutsi vakamupa hembe vakadyiwa isaini yekuti mukomana uyu paakaenda nyika iri kure akasiya zvinhu haana kutakura zvinhu zvaaifanirwa kuva zvake akatakurwa zvaanokwanisa kutakura akati baba ndipei zvinhu zvangu zvakakodzerana neni baba havagone kukupa zvakakodzerana newe zvese kana uchienda kure unozviwanira pavari nokuti zvimwe zvacho hazvitakurika andi paakadzoka vakauraya mombe ibhegi ripi rinokwana bhuru so akatakura zvaanokwanisa kwete zvaanofanirwa kuva nazvo which means ukacreate a distance between yourself and God youare limiting yourself not God nokuti mwari ane zvizhinji zvako but ukaenda kure unopiwa zvaunokwanisa kutakura chete taizviitwa taenda kutrip tiri kuprimary taenda pacoca cola vakangwarisa mukaenda ikoko vanoti gadzikai makrete madrinks up inwa yamunoda makoku chero amada inwa yamunoda vanotoziva kuti haunwa haunoda unonwa haunokwanisa
ukada 10 uchikwanisa 4 ndizvo zvaumboonwa unoda zviti one into the other wonder but dumburangu idiki makamfara ke grade 3 ukatonwa 2 wato right vaida ngodhilana mind dzedu munobva ikoko muchiti ha havana kana basa nawo drinks vane basa nawo vanoziva size yedumbu so this man paakadzoka kuna baba baba vakamupa bhutsu vakauraya mombe which means this guy nyangwe aita starving ari far anga ane mombe paaifamba asina bhutsu ari far anga aine bhutsu chaidiwa is to come back to the father saka problemu yaadhamu ndeyekuti anda kuwanda mwari wacho anomupfekedza ndiye waanowanda wai nokuti aane vhangeri rekuzvipfekedza akapfeka mashizha aakufira kuti am a man enough to take care of myself yeti mashizha chinhu chiri temporal they can get dry anenge mukadzi wesamariya patsime nyota yaainayo haipedzwe nemvura yajacob that's why jesu akati ukaramba uchichera mvura iyi unoramba uchidzoka uchingonzwa nyota but ndikakupa yandiinayo haunzwe nyota zvakare but jesu paakauya akagara patsime mukadzi akada kuchera mutsime rajacob iye jesu aripo anova tsime rakabva kudenga paakaenda kutsime akasvika paane matsime 2 rekudenga rinopedza nyota zvachose nerajakobho rinokusiya uine nyota but akaprefera chiri temporal wai nokuti chine zita rekutani jacobho jacobho asi munhu wamwari here ingori mwari anoti ndiri mwari waabrahama waisaka wajacobho inda jesu achita ngaamukira jacobho ok can I preach this one inonzi revival hakusi kumukirana chinonzi rimutsurudzo zvakafanira tv kana iri kala haina kumukira black and white yaiyozozivisa vanhu kuti sheti ndeblu cheti hakusi kupandukirana kuda ngojekeserana kuti aiwa sheti ndeblu yakumana zvaanzo tinoita pakatamba hairenda neblack and white yo tv black and white dynamos blue and white but dzaingofanana chete jesu paauya akagara patsime he is not against jacob he has brought a gospel a deeper revelation iri greater and better from temporal to something permanent ukachera mvura mutsime rajacob unoramba uchinzwa nyota uchidzoka but ukanwa kubva mutsime rinonzi jesu haunzwe nyota zvakare vhangeri iri jesu kuratidza kuti zvajacob haasi kuzvipandukira but ada kuimprovement ndiye akatanga kusvika patsime but haana kurifushira kuti harisi riro ndipei foshore wanhu ari kunwa asina basa panapa which means kana one true revelation you don't speak negative against another man of god you reveal the truth that is greater and better nokuti rajacob pavakambonwa vakatombosurvive ka yes that's why I don't tolerate any man of god who speak negative against any church or another man of god is sign of lack of maturity why nokuti tsime rajacob nyangwe risingapedze nyota zvakare mwari sei akambotendera kuti vanhu vanwe it was there temporary until Christ was revealed which means kana munhu asati aziva the permanent truth he is there to be sustained by something chiri temporal and it's also from god yes apedzerangu vatipinda machecha kusvika ndasvika pano that's blasphemy against the kingdom of god why nokuti kana uri ikoko kuri ikoko akazokudraivha kuti usvike kwawasvika which means kwaunga uri kwaakuri right nokuti kwava kutendera kusvika kuri right stereke nokuti dai kuri rong waibva wagumira ikoko aitokurambidza kuti hakuna kuchaendwa kureva kuti kwawakatotangira nyange mufundisi wako asingaite zvinoitwa nevamwe nhasi is a man of god yes tsime rajacob harifushirwe vasatanisti hazvisizvo vhangeri chairo ndi jesu chairo ndi jesu but akona kufushira rajacob rasustaina vanhu kwenguva refu you need to show people a deeper revelation without criticizing each other jesu anoti am the one greater than solomon solomon aidiwa namwari jesu ari kupandukira solomon here the one greater which means solomon was great according to jesus but jesus is greater is not a bible runoti the blood that speaks better things than the blood of abel achitaura ropa rajesu abel handiti akafadza mwari but bible runoti ropa rajesu rinodarika raabel hakusi kupandukira abhero
kungozivisa vanhu kuti Abhero ari muklasi yevanhu saka ropa rake harimbofa rakabatsira vanhu rinobatsira vanhu ndera Jesu nokuti ndimwari. That's simple. The blood of Jesus is greater than the blood of Abel. Abel asim satanist. Pari kungo upgrade kwa kuti ukatenda muropa remunhu haupone. Asi ukatenda muropa raJesu unoponeswa. But Abel was a man of God. Atsoke pamashisha. Saka mashisha ako atiri kupfekedzana. Wai nokuti ari mushoko ndeye mugarden. Saka chaakudiwa now is the deeper revelation. Inobva kuna mwari pamunhu akapfeka mashizha. Mwari vanodi vanobvisa mashizha nemunhu. Wotora matehwa avainawo wopfekedza munhu. Mutongo ongopiwa munhu wekuti zvirokwazvo ukadya uchafa. Already pane mhuka yatofa in place of man. Which means the revelation ya Kristu is far better than the leaves, although the leaves are in the garden. Ndirikuratidza kuti kudii? Ndirikuti human covering or the anointing of the prophet is good. But what is the best is the covering of Jesus upon your life. Nokuti munhu, you can start good and end on a bad note. Ask John the Baptist. Akatanga ari right. Pakauya Jesu ndiye akatoradza vanhu kuti gwayana rinopisa zviyo zvenyika. But mujeri akatuma vanhu kuti mubvunzei kuti ndiwe here ratomirira umwe. I'm not sure. He's a true prophet of God. But my statements ake ari wavering to show that men can change, but God cannot. So if you kana kuna matakwako kwakazembera pana man of God, I've come to tell you wapfeka mashizha. Unofanira kupfeka matewe egwayana. You need the covering of Jesus more than of men. Munhu wekuti problem yabata ukada kumufonera dzimwe nguva is not around, but phone yake not is not reachable. But Jesus not call unto me and I'll answer thee. He is always available, but man is not always available. Mwari ndiye ari kuita 24 hours for you. Man of God anoita ma few hours for you. Saka achinzi man of God asi God of men. Aone kuti man of God ane vana. Isaini yekuti ane nguva anoita zvamen chaizvo chaizvo ega. Haasi munoti vana vatinawo ndeve mweya. Ni time yamen. Mufundisi, pane situation andibata ndinamata. We pray for people. But I want you to understand this. Fundisi pane situation andibata ndinama 3 kuma 10 11 iko. Ndinama 3 pane situation andibata kuno indakabatwawo. Kana ndiwa kundosiya here kuma kana ndimi wa kuma. Imba yangu yotofa. Kuti tikuita zve church pana. Ndinodza madhamu kuti mbomira ha mwana wesangano pane zvanetsa. I'm a man of God, I'm not the God of a man. To you I can cover, but I still represent leaves. What is permanent is the covering of the blood of Jesus. Amadzangu tikashaya Jesu tikawana pastor hatina zvataita. Zvitori nani kutoshaya pastor wawana Jesu nokuti ndiani denga. Imagine waenda ikoko kusvika pastor wako achitsva unotonoti andanyura. Ukakopa munhu asati amakisa bhuku kando denja yacho. Jesu ndiye akatendwa nedenga. Ukatokopa Jesu unopinda ende zvine guarantee. But ukateini togona kukunyudza. So mashizha aya afanana nemashoko ari mubhaibheri. But hatisina revelation upon. Saka tinopedzisira tangopfekedzana mashoko iwayo. Yet we are supposed kupfeka shoko rinongoburitsa Kristu neropa rake kuti vanhu vaponeswe. First Chronicles chapter 11. David pane paanoti mwoyo wangu unoshuvira kunwa mvura yeBhetirehema. Munhu kana aine nyota anofanira kungoshuvira chero mvura. But David akataura type yemvura. Zvanzi dai paita anonditsvagirawo mvura kutsime reBhetirehema. Sei nyota yake ichisarudza mvura. Nokuti nyota inongoda mvura kwete type yemvura. Saka hanzi kune varume vatatu vaakatuma. Vakaenda vakanotora nokuti vaFiristia vanga vakagadha tsime racho. Which means the Philistines had a revelation. Enda matsime mamwe ese vasiya vanogaidha tsime reBhetirehem. David ndokubva azonzwa nyota yekuti ndoda mvura yakagaidwa ine masoja ine maenemies kana mvura iri pachena iri open. David ari kuti kudii kune imwe type yenyota
inorepresenta Kristu inofanirwa kuwanikwa mauri nokuti ndikanochera dzimwe mvura idzi but ndikazonzwa nyota yemvura yetsime rebhetherehemu zvanzi varume pavakanochera vakauya nayo David haana kunwa akaidira pasi zvikanzi hazviite kuti ndinwe ropa revaruma tsime nderebhetherehemu mvura yacherwa inorepresenta blood which simply means ari kuti hakuna chimwe chingaponese nyika kana nyika ikasawana ropa rajesu webhetherehema kuti idururwe panyika somebody's not hearing nyota yako ndeyekuti kubasa kufaye which is good nyota yako ndeyekuti marriage yako inake which is good but ndoda kuti uite imwe nyota yekuti kristu ararame mauri nyota yako ngaibve palevhel yewota iende pablood of jesus nokuti paakanotorerwa mvura kubhetherehemu akati hazviite kuti ndinwe nokuti mvura iyi inotaura ropa ndokubva aidurura pasi kuda kuti nyota yake yakapera kwete nekunwa asi nekutodurura pasi nokuti ane chaakuziva rodika usani ari nyika yekuru achitoshaya chekudya zvanzi paakafunga kuna baba akadzokera chakamupa energy hachisi chikafu chakamupa energy inknowledge ndoyakamudriva back to the father problem yedu mazuva ano haisi kushaya vanhu kuchechi ndeyekushaya vanhu mukingdom yamwari ivo vari muchechi revival yatiri kuita kwese kumarokesheni tiri kutotenderera zvedu vanhu vari kutotsvagwa namwari vari mugadheni adhamu uripi mubvunzo uri kubvunzwa munhu ari pano ane chigaro ari muchechi kunzi uri kupi why nokuti kana uri missing in obedience spiritually you are not there but physically you are an elder you are a deacon saka adhamu aona kuti pano hapana kubira mushi haana kutsvaga mwari which is error the devil wants that kuti pese paunoita mess up run away from god actually the opposite ndoitori right you must run to god ukaona zvisina kumira musha watadzira mwari uya kwaari ane capacity yekuregerera saka satani haakutendere kuti watadzira mwari womhanya kuna mwari anokukondema saka scripture ichiti there is no longer condemnation to those who are in Christ Jesus which means kana one that scripture uchaona kuti hongu ndatadza but chiri kundicondema is the devil not god so I need to run to god una akatotsika munhu nemota angatoenda noudza mapurisa nokuti anoziva kuti mapurisa anounderstand the law povho inouraya ukatotsika munhu anokurova ukafour foot but polisi ikanoshedzwa ikauya haitange nekurova munhu inotanga yabvunza chitambi kune kwachiripo wotora matepi mezha nechoko wotanga kumezha zvafamba sei mabureki abatirwa pano information yavari kuita gagai inogona kutozobuditsa kuti atsikwa ndiari wrong ispo pfungwa yedu ndeyekuti anenge atsikwa ari collect ndori pfungwa yepofu kuti wese atumwa nemota angari right driver as right pfungwa yepolisi inosvika pakupuruvha kuti tsani vatumwa havasi bo vakuwadza mota yemunhu sa inenge rafu noo ndopa yakaipira inenge iri rafu inogona kutosapota wacho atsika nemacalculations nezvavanoita so the same with god god is not against you he is for you kana gwana rakadeura ropa kumavambo enyika god knew kuti men will fall short but I love men so I put provision iyo yekusaziva kuti mwari akakuda kudhara ndoinoita kuti ukauya kuchechi unama kuti uchiti dai mwari andida kuma dai mwari andirangarira anotokuda haunamate kuti mwari akude unonamata nokuti wakadiwa for god so love the world not the church muchiri kunyika tsano makatodiwa ini ndaifungidza kuti mwari anoda munhu kana munhu aakunamata which is wrong takatodiwa saka takaa kuzonamata ukazvitarisa zvawaita uri kunyika usati wakunamata zvaiurayisa hauna kufa funga kwako aikuchengeta ndiani pamwewo hauna kuita ini ndaiita ndakabva naikoko ndine zvinhu ndandakatotrena vanhu mabhawa wakunyika mufanira wacho wakafe ndakasara ekita hangofa vakatonyura panhaa ndakasara ndaakunamata nobva ndakazodiscavha ndaakunamata kuti handisi kunamata kuti andide akandida kubva kudhara nokuti zvinourayisa ndakaiita but ndichiripo usaitati paralevo yekuti kana tikanzi tinoenda kunew start kunotestwa
vakandiita handina ndaifuta kuti mushini wakafa bhozi wega unonyatsoziva kuti hai hazviiti hazviiti kuti handina asi kuti hasisi kushanda musha unofa nemushini wakafa andozvaona kuti unorifa uchakafa ka ndakadango kuchengetawo zvako uri kumashizha iko mashizha ivhangeri ratakaudzana panyama tisina kuziva zvazvinoreva pamweya saka munhu paakapfeka mashizha emugadheni haana kunotora epanze neemukati une dzidziso dzemukati dzisiri permanent kusegment dzingori temporary kunge dzaako mumakore edu unosara kuti jesu ari pamuchinjikwa bhaibheri roti akadanidzira nezikuru mucheka kete vaiva mutemberi ukatsemuka kubva kumusoro uchiuya kuzasi zvazvaingoreva ndezvekuti vanhu vainamata mwari vari two divisions kuseru kwainamata mbombera uku kwoenda vari nani glory of the holy is my priest saka jesu paakauya akatipa same status we are now more a royal priesthood identity yedu through christ is the same chatakasiyana magifts chatakafanana marights we are all sons of the most high god we are a royal priesthood peculiar people chosen generation kudhara kwaiva nemapuristi vaienda kuseri voiswa keteke ava zvavanzwa mwari ivhini vakasangu vamongonzwiswa zvisiri zvokuseri komunoziva kupi hamuna kuenda wokuseri saka jesu wauya ndokuona kuti ndauya kuzopa vanhu identity inobvisa this keteke adanidzira nezviguru pamuchinjikwa akete ndokubva ratsemuka which means vanhu vane access to the hall of the holies sabhaibhori you must now enter the presence of god with boldness why you are now a child of god vanhu vanga vari kuseru vaiitwa zvavaiitwa nevanhu vanotamba vari kunoko saka uchonoti haana akanonoka kuva nemwana yet she was a giver problem yacho ukaironda inotangira pachechi yaaipinda chechi yaaipinda inge iri mafundisi 2 hofini nafinias bishop ari eli rekodhi yehofini nafinias kuita ukombwe nevanhu pachechi uye kutora zvipiriso zvaifanira kupiwa jehovha zvakakora vodya saka vanhu pavaipa vachida kupa mwari vaitopa finias mwari aiswera nenzara finias akaguta savaishama kuti tiri kupa bhatinda that's why you see kuti pakuzofa kwahofini nafinias ndokunounza breakthrough yasamuel things were not okay pacheshe mashizha ariko atinogona kupfekedzana ini ndikatova nespirit yelove of money bible noti the love of money is the root of all evil love of pana love of pane danger zvekuti ini spirit yacho ikandaataka unogona kusazviona kana uri mwana mudiki o ndinokota mascriptures emari iye isina kuipa zvayo ichidiwa miimba yemwari but ndinogona kukota mascriptures andiri kudrivewa nelove of money and hauna excuse nokuti zvirimo ndita zviri mushoko kapa uchapiwa kuti uzondabva kumba kusina mafuta unofa kuti ivhesi yataurwa mafuta ari kutaura pavhesi zvekunamata mwari must have a relationship uite kunzvera in the spirit so chona munhu anonetsa kuwana deliverance mufundisi nokuti use scriptures to defend himself mfundisi haumugone mfundisi muri kukara mari kuri kutsotsa apa ukapa uchapiwa chembere zarepati yakapa elija zvinhu zvikawanda ndizvozvi zvinotowanda ngandivatsengeri haupa shai but because uri kungotora scripture iri rose zvairi you are putting on leaves mashizha ndeemugadheni but muri thegarden is not happy ndeemugadheni but is not happy we need a deeper revelation kuti mudhara anodei muchechi nekuti sometimes tiri kungodanana muchechi chipana zvigaro but mudhara wacho asiri kutida muchechi imo adam apeka zvisingadiwe but achirimo saka mwari pavari kumutsvaga wakasvika wakaona shashi apfeka mashizha mwari vakati idressing handitombuida zvachose wai nokuti hembe dzako dziriko usati watenga mashizha hembe dzako gwayana rakadeura ropa kumahombe enyika mwari ndobva watora mateho ukapfekedza adhamu ropari gwayana rikakavha chivi chaadhamu mwari vakaramba ane relationship nemunhu saka vakaona kuti mwari pavakatonga nyaya iyi mugadheni genesis 3:15 mwari vakaita kuti havagoni kutonga nyaya ukareverenga rino kuti mwari vataura pamusoro pemukadzi nemurume
nenyoka inzwa mataurira mwana ndaisa ruvengo pakati pemunhu nenyoka put enmity between man and the seed of a woman atadzirwa apa ndiani mwari but mwari vari kuti manditadzira mamakana ana kuti manditadzira tamakana ayo I put enmity between the snake and the man not between man and God kutanga vagone kutonga but ndo zvazviri kana ropa rajesu rakukavha vanokusapota iwori wori wrong unambozvinzwa iwe vakauri murume anonzi jesu anoda kutendwa uku hakusi kupinda vari bho kuri kupinda vakatenda iye ari bho uchitosvika ukwega uchashoka kuti kupinda unenge dzako unodziziva zvakati uku kune noizi imagine wodzonzi adhamu anogara pakona iye bhaibheri akakudza nekuda kwaadhamu vanhu vakatambudzika vakafa vakachembera onzi vati aripo but agara pasero unonomenoita matoks nayo kuti dara kutaura enda kudarozivo pano kuproba panyika nenyaya yako iyo uterera mukadzistriki oza ivhu wacho aripo ari kusero amai saka matongerwo ayakaitwa namwari havana kuisa ruvengo pakati pavo nemunhu vakaisa ruvengo pakati pemunhu nenyoka yeti atadzirwa ndimwari chiri kumakana munhu nenyoka sei mwari vatadza kutonga nyaya vagona havana kutadza nokuti ezlongo pane ropa regwayana radeuka munhu akapiwa matehwe ropa rikakavha sin is no longer a sinner is saved by the blood saka pese ropa rajesu pamusoro pako rinotaura zviri nani although you are a failure That's why ndakudza the covering of blood of Jesus is better and greater than any anointing of men of God. Anointing haipedenga inoita zvinhu zvekufambire pano. Kudenga unoripiwa naJesu nekutengwa neropa rake kusvika zviri. Jesu zvatinopanana zviye icovering iri right. But the problem ndezvekuti zvinopera nekuexpire mashizha anoshaya. Tikakupa t-shirt inofedha. Pakanzi year of glory panosara pakunzi ye. Zvokuti ndinoona kuti vakutoda imwe ende vanhu vakutoprinta dzimwe kana iri oiri vanotozonyora imwe kuti fag of oils unati akakupa kamufana kacho tiri kuimbuvha svika kuna na uncle of oils muchienda makadaro wai mashizha tsano chandamira pano kuti ndikuparidzira chisingachinje is the blood of jesus over your life ropa rajesu pamusoro peupenyu hwako is far better and greater and permanent than anything else. Men can start good and end on a bad note. Saul was anointed by God and he became the first king of Israel. But the Bible pamberi noti kuti mweya wechina wakauya pamusoro paSaul. Iye akazodzwa naSamueri. Akasvika pakuluza anointing akapedzisira akuoperata under a spirit in Rome. But guess what? He was still in the palace. Vanoramba vari prophet vari mufundisi zvamwari zvakaenda. And the way you are about to get that Zia, which I want to saw, he was anointed. Agava king, Agapina palace. Agaluza anointing, Ari palace. But Nabuluza palace. Agarambari king saw with the wrong spirit. I don't know about the men of God, no longer walking with God. Saganova Zendera Bandiri, Kawaya Kumashijanu Shara. Saka mwari havasi hepi kuti munhu apfeke mashizha nyangwari emugadheni zvirimo mushoko it takes the anointing to break yoke of bondage but hakuna anointing inokupa heaven chinokupa heaven is the blood of jesus so the gospel really permanent in human life is the blood of jesus tsano mukashaya jesu mukavirirana nena hamuna zvamaita ukazonisvikira ndakabata court mufenda saka tsano wakatikuwadza dzinotonwa ko ndo vanonzi vanhu ka John started good and on a bad note so started good no longer with anointing saka ukati trust a man he can start good and end bad but if you trust Jesus he is the same yesterday today and forever ndauya kuzoparidza chiri permanent timobvisana mashizha pano mashizha akawanda muvanhu handa kuramba ndezvemugadheni kaimbopfekai but chiri permanent chinodiwa nababa
is the blood of Jesus. Jesu ndiyano pate kundi. Fundi zaagu. Ata tu pindao. Repara Jesu ndoro nosuka zivize vanu kutuwa na ukama na mwari. Munu akasha wafangiri ni kwa ya nari ropa. Aka wanalimashija. Ano wa church member are a part of the family of God. You become a supporter, not a believer. Judas started good as a servant of Jesus. He died in a suicide. Yes, yes. Caius started good serving Elisha. Benjamin yake lepros. Anakuwa na invitation, anakuwa na case. Yet he was working with God. Why? Ati yake ngelipa mashisha. Yake ngelipa ma offerings, not per serving. Do you know to put a greater blessing without money? You can be blessed. I don't want to do it. Ah, but Bible not man answereth all things. Robo waka pota kurinzwa, waka nga usaiti kuma shisha. Kana jinzi mari, mindiro kujinu jese, chino nzi mindiro, ndoja usita zive. Mindiro chino kuna kurewa yesu kana no. Mindiro ajwe, wongu, chino kurewa kutu. Wongu kana kutipuwa, kuka pipa msikana kati no, apindura. Sela mari pari pampa ino pindiro kutu ajiti. Especially kati HIV, ino kutu ajitu chani. Ili ikonyo kutu ajitu no. Yes. I'm not better. Don't answer your situation here. So, Munu covering Yaka won't be garden. It tell me Agara must not take. Nobody was not aware. Uda now take. He has now take. That's greater grace. Uine Namo, Usinara in Zara, Yasha Zakapura. Yes. I saw those experience. I will not marry, but I will not put him. I don't want to go as much. Ata manga sina hembe. But nukuta itelera mwari. Ano grava ni problem nukusha hembe. That's why mwari wanda tomuti information ya wawana ino namo ya kukwete nya hembe. Nukuti wakara usina wongo usiri warit. Yes. But nukuti wawawa it grot panish wa utwa. Grot namo ya mwuri ino tangira pa information. Yes. Mwepesa mamu fika mashisha. We need to improve, we need to grow from leaves to the skins of animals. Yes. To the blood of the lamb. From men to God. From men to God. Sometimes it's hard. Joshua is not so used in miracles. Joshua mukashika pareti pa Jordan. Ano tipindai mutsike mvura. Moses anoti iwamira yu. Utamanza chumba povuri kwanzi vanhu vapinde. Kana ari Joshua anoti zvakatodaro munhu ganyike maunzira kuti anotiyeredza. Uya ana mweya wamwari. Yet Joshua was being the greatest than Moses. Why? Nobody Jesus Akawia. Again that was Jordan. Akanonyipam Jordan. But I'm the Barakun came for Jordan. Barakun must have contact with the plan of Jesus. Moses Arkunima encounter. But Joshua put kana Jesus Chuya Chipindam Jordan. I think I'm Buran Jordan. Immediately, I should have a Jordan and find a set my Zika. Which means I could have an encounter with Jesus. Hear me very well. Ubisan, Humoka, Moses, Shabna, Joshua, and Tango, Quazavan. No, what a Moses, I got a better Mike, so whatever I'm sharing, Telegmatin, Uchingwa, Uchingwa, Chingwa, Chitona, no Mungo. Humatri or Mike, Kushuta, Kushuta, Kunyama, Kunyama. What does a lot to learn anointing? Joshua, forget that I can get it. Larume can sing out in the Buyam Topi, those are with an Ari Sirius. We are shut up in an open and cut up in an Arabic. We are not much. But what about the most I look at? What do you want to tell over a change? The Arabic Kaya, Bishop, one of the Teura, Joshua. Oh,
Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Move us from leaves to the blood of the land, from temporal to something permanent. And one thing we believe that is permanent forever is the blood of the land. Amen.